Greetings to you all. I am Prophetess Memory Matimbire from Daughters of Virtue, Ndadiniwa Prayer Group. Pane zvakuda kucheukirwa, ndo musoro weshoko watinawo svondo rino, vana baba naana amai. Wandiri kuti amai vakagara, sisi vakagara, baba, mukoma, hanzvadzi, sumuka, tiri kuda kupinda muprayer. Pane zvataura kuupenyu hwedu kwemakore, pane zvatiteverera muupenyu hwedu kwemazuva, pane zvatinyaudza kwenguva yakareba tichiramba takanyarara. But saPauro, pane zuva rakaita sanhasi ratiri kuti pane zvinofanira kucheukirwa. Ndichaverenga kubva kubhuku yaActs, chapter number 16, paverse number 16. Pandiri kutoverenga apa, sumuka mwana wamai, ndiri kuda kuti upinde muprayer. Pandiri kutoverenga apa, sumukai baba, tiri kuda kupinda muprayer. Sumuka hanzvadzi, vatete, sumukai. Pane zvatiri kuda kucheukira sedzinza, pane zvatiri kuda kucheukira munyika yeZimbabwe, pane zvatiri kuda kucheukira mumhuri yekwedu. Bhaibheri, soko raMwari rinota, "Zvino takati tichipinda panzvimbo yekunyengetera, takasangana nomwanasikana waive nemweya wekuuka, waiwanira vatenzi vake mari zhinji nokuuka kwake." May God punish the devil. Pane zvatiri kuda kupedza mazuva ranhasi. Bhaibheri rinoti, "Iye wakatevera Pauro nesu, akadanidzira achiti, 'Vanhu ava varanda vaMwari vekumusorosoro, vanokuparidzirai nzira yokuponeswa nayo.' Akaita izvozvo mazuva mazhinji. Zvino Pauro wakafa neshungu, akatendeuka." Pauro wakafa neshungu, wakacheuka. Pauro wakafa mayeva shatekapoa ripo here ana amai vanoti izvi zvandinzwisa shungu? Aripo here ana amai vanoti izvi zvandiitisa hasha? Aripo here majaya nemhandara? Pauro wakafa neshungu, akatendeuka, akati kumweya, "Ndinokurayira nezita raJesu kuti ubude paari." Ipapo mweya wakabuda ipapo ipapo. Vana baba naana amai, yatinayo svondo rino pagoma, vana baba naana amai, yatinayo svondo rino paFacebook, au Zimbabwe, South Africa, Botswana, yatinayo svondo rino haina kumira mushe. Ndakataura kune vandaive navo kuonaiti yekumusha, ndikati pane zvataura muupenyu hwedu kwemakore zvatakuda kucheukira. Hapane mweya yataura ikati hatirorwe, yataura kwemakore, kubva mbuya vari mhandara, kubva tete vari mhandara, kubva sisi vari mhandara, ichiri kungotaura nepako paumhandara. Mweya iyoyo ichiri kungotaura, tiri kuda kuicheukira svondo rino, vana baba naanama. Pane mweya yehosha yataura kwemakore, pane mweya yeurombe yataura kwemakore. Rimoshatamaha ureterereboshita aribosheke mautera ariboshata murega. Nekuda mai vanotanga kufamba nemba, nekuda mai vanotanga kufamba mukicheni vachiti pane mweya yataura kwenguva yakareba, asi nhasi is another day. Ndiri kuda jaya rinofamba neyadhi yese roti kune mweya yataura kuti ndiri rombe, asi yataura kwemazuva ndichiramba ndakanyarara. Kune mweya yati handirore, asi yataura kwemazuva ndichiramba ndakanyarara. Kune mweya yakati handiite zvinobatika, asi yataura kwemakore ndichiramba ndakanyarara. Pandaverenga pana baba naanamai, bhuku yangu inota vana Pauro vachienda kunonyengetera semazuva ose, vanosangana nemwanasikana waive nemweya wekuuka, vanosangana nemwanasikana wanga wakagarwa nemweya yetsvina, vanosangana nemwana wesikana anga akaiswa mamhepo nevapenyu. Bhaibheri rinota waishandisa mweya wekuuka, ndokutanga kuprofita kwavanhu achideedzera mudunhu rese, akati, "Uyu mwanakomana, ava varanda, varanda vaMwari wekumusorosoro, vakauya kuzokuratidzai nzira dzeruponeso." Bhaibheri rinoti wakadeedzera day after day, mazuva achipindana, day after day, mazuva achipinda, vana Pauro vakanyarara, achideedzera. Handizive kana aripo anoti, "Prophetess, mweya yekuuka yadeedzera zvakwana mudzinza rekwedu, mweya yekuuka yadeedzera zvakwana." Hakuna umwe wandainga. Ndiri kuda jaya rine hasha. Hakuna umwe wandainga. Ndiri kuda mhandara ine hasha. Hakuna umwe wandainga. Vana baba naanama, ndiri kuda vanoti izvi zvanyanya izvi. Vana baba naanama, heiyo Notona, heiyo Chiredzi, Bulawayo uriko here? ABeitbridge, aCape Town, Namibia, ari peranota muLusaka umo, muGaborone, izvi zvanyanya, izvi zvanyanya. Heyo UK, America, China, ari peranota, mweya wanyanya. Aribosata, ariprosetaba, andekabrosata, ariprozotoba, anderereboshata, aribasatariata, andikaterereboshita, aprosetaba. Ameno zvandiri kunzwa, vana baba naanama, mangwana hazvina kumira mushe. Ameno zvandiri kunzwa, aribosate, ariprosetaba. Zvinonzi wakadaidzira kwemazuva namazuva, zvinonzi wakadaidzira kwenguva nenguva, asi paunonzwa hasha oricheukira, paunonzwa hasha oritendeukira, paunonzwa hasha. Ndiri kuda madzimai achatendeukira mweya yapedza dzinza rese. Ndiri kuda ana baba naanama vachatendeukira mweya wapedza vana vavo. Ndiri kuda majaya nemhanga achatendeukira mweya wapedza kuvaita marombe. Bhaibheri rinoti Pauro unocheuka. Handizive kana ndina ari kuti, "Prophetess, yanhasi ndinocheuka." Handizive kana ndina anoti, "Munhu waMwari, yesvondo rino ndinocheuka." Yavasvika maha eprosata pahaya, ariprosoto paha, areproseta paute prosata, ariproseta paha. Bhaibheri rangu rinoti Pauro unocheuka. Bhaibheri rangu rinoti Pauro unotendeuka, ndokutarisana nemweya, ndokutarisana nealtar, ndokutarisana nedhimoni yamangwana. Ana baba naanama, hakuna dhimoni rinosara yesvondo rino. Bana baba naanama, hakuna chinosara mubedroom, hakuna chinosara mumba mako, hakuna chinosara muhosha, hakuna chinosara mudura. Ndeyekutendeukira zvakaiswa newakaipa, ndeyekutendeukira mweya yekuuka, mweya yepasi pemvura, mweya yekumakuva, mweya yewakaipa, ndeyekucheukira. Bhaibheri rinoti Pauro ndokuunongedzera akati, "Ndinokurayira nezita raJesu, abuda maari uende." Handinokurayira. Ndiri kuda amai iye zvino vanopinda mubedroom voti, "Iwe mweya wepasi pemvura, mweya wemaspiritual husband, handinokurayira, abuda uende." Ndiri kuda ana amai vanopinda mukitchen vorayira makonzo anodya upfu, vorayira makonzo anodya salt, vorayira makonzo anomwa mahewa, "The devil is a liar." Ndiri kuda mai vanotendeuka voti, "Ndinokurayira, abuda mukitchen mangu. Handinokurayira, abuda mubedroom mangu, paupenyu hwevana vangu. Handinokurayira." Kuda ana amai vanotendeuka votarisa dhimoni, vanoteuka votarisa mweya yetsvina, vanocheuka votarisa maaltar emadzinza, vanocheuka riboshatamaha. Bhaibheri rinoti kuna Leviticus 19, rinoti, "Consider not those who have familiar spirit." I don't know if I'm talking to someone. Mwari anoti, "Do not entertain them." Mwari anoti, "Do not pay attention to them." Hayatinayo svondo rino, we consider not. Ndiri kuda mai vanoti, "My bedroom is a no fly zone for any demon. My house is a no fly area for no witches. My kitchen is no a no fly zone for any wizard." Handiri kuda mai vane nharo, riboshatamaha, riboshetamautera. Hapane zvakuda kucheukirwa. Ei, umwe. mwana weDaughters of Virtue, pane zvakuda kucheukirwa. Dhimoni rekusaroorwa rakuda kucheukirwa, dhimoni rekushaya mari rakuda kucheukirwa, dhimoni rehosha rataura mudzinza kubva pageneration yekutanga kusvika pafourth generation rakuda kucheukirwa. Ribosaka, pane zvakuda kucheukirwa, pane zvakuda kucheukirwa, pane zvakuda kucheukirwa, pane zvakuda kucheukirwa. Uroyi hwemumusha hwanetsa, hwakuda kucheukirwa nababa naanamai. Satanism yemuZimbabwe yanetsa, yakuda kucheukirwa nababa naanamai. Ndiri kuda mukadzi ari kuda kupinda muprayer, ndiri kuda mudzinhiwa ari kuda kupinda muprayer, ndiri kuda dzvaya riri kuda kupinda muprayer. Pane zvinoda kucheukirwa. Svondo rino ndeyenharo, haribosatariatera. Svondo rino ndeyekubrokesa vanoita mabhizinesi nekuromba. Svondo rino ndeyekubrokesa vanorima nenyoka dzedivisa. Svondo rino ndeyekubrokesa vanoita maorganization nemafamiliar spirits. Svondo rino ndeyekubrokesa. The devil is a liar. Pane zviri kuda kucheukirwa, pane zviri kuda kurayirwa, pane zviri kuda kukomandwa. Zvataura kwemakore, zuva nezuva aitaura mugotsi maPauro, zuva nezuva anotaura muspeya yevana vako, zuva nezuva anotaura mukicheni mako, zuva nezuva anotaura muhomwe yemurume wako. Zvaakuda kucheukirwa. Ribrozotoba andebrozeta bautebro ribrozeta mauteta ribosakataria ribrazeteba. Pane vanofanira kubroka, pane vanofanira kubroka, pane vanofanira kubroka. Tadzinga mamhepo avo pavana. Pane vanofanira kubroka. Tadzinga zvidhoma zvavo mudzimba zvedu. Pane vanofanira kubroka. Tadzinga nekurayira mweya yavo pamhuri dzedu. Ribosa tererebosa.